Sarura Kids. Chii chinonzi pfumvu? Paivapo tsuro nagudo. Vaviri ava vaive vakatandarawo rimwe zuva vachidya michero. Gudo akabvunza tsuro kuti akanga achingonzwa dzimwe mhuka dzichitaura kuti dzakange dzasangana nepfumvu. Asi Gudo ainetsekana kuti ah, chii chaicho chainzi pfumvu. Tsuro akati dhuu kufunga achibva aseka hake. Gudo akabvunza tsuro kuti asi pfumvu yaisekesa here? Sei Tsuro akanga aseka mubvunzo waGudo? Tsuro akapindura Gudo kuti zvaiva zvakaoma kuti atsanangure kuti chii chaicho chinonzi pfumvu. Zvaive nyore zvakanga zviri zvekuti iye Tsuro aende naGudo uko kwaaizonomuratidza kuti haa chii chinonzi pfumvu. Pfumvu Yaive nyore kuiona pachayo pane kuti munhu aedze kuitsanangura kuti yakaita sei. Zvaive zvakaomera Tsuro kuti aedze kutsanangura kuti pfumvu chii nokuti Tsuro aive asingakwanise kunyatsotsanangura zvinonzwisisika. Nokudaro, Sekuru Gudo vakabvuma kuti varonge zuva rokuti Tsuro anovaratidzawo pfumvu. Vakatenderana kuti vaizoenda mune ramangwana acho kuti Gudo anozvionera ega pamunhu sefodya kuti chii chainzi pfumvu. Rechimangwana acho Tsuro naGudo vakasangana pavaive vabvumirana paive pasi pezimuti remuuyu. Gudo airatidza kufara chaizvo nokuti raive zuva guru guru chairo muupenyu hwake. Gudo aifarira kunoratidzwa pfumvu. Tsuro akaudza Gudo kuti aifanira kuita chero zvainge zvaitwa naTsuro kuti ange achizokwanisawo kusangana nepfumvu. Gudo akabvuma kutevedzera zvose zvaingwa zvichiita naTsuro. Vaviri ava vakatanga kufamba zvavo vachikurukura vakananga kwaive nemisha. Vasvika pedyo nemusha, Tsuro akamira akati kuna Gudo, Sekuru, iko zvino mave kutanga kutevedzera zvandinenge ndichiita kana muchida kuona pfumvu. Gudo akabvuma kuti aizoita zvose zvainge zvichitaurwa naTsuro. Tsuro akatanga kunyahwaira ari mberi, Gudo ari kumashure achitevera. Tsuro akanyahwaira akananga kudanga remombe, Gudo ari mumashure. Tsuro akasvikopinda mudanga maive nemombe, Gudo ari mumashure. Tsuro akasvikochonjomara pamhou yaive nemhuru. Gudo aive parutiviwo. Tsuro akatanga kutaura nekazwi kari pasi pasi achiti, Ini kame, ini kame, ini teererei. Gudo haana kunzwisisa kuti sei Tsuro aitaura nekazwi kari pasi pasi. Ah, saka sekuru Gudo vakateedzerawo asi nezwi riri pamusoro soro vachiti ini kame, ini kame, ini teererei. Tsuro ndokuti zvakare nekazwi kari pasi pasi. Hmm? Teererei. Gudo nezizwi riri pamusorosoro ndokuti ini kame ini kame ini teerere. Ah, mazimbo matatu aiva pamusha apa akasumudza nzeve mudenga kuti ngwangwangwa. Dzikati idzo sa dzikati inga kudanga kwasvika mbavhu uku padzainzwa gudo achishevedzera achikama mukaka. Imbwa dziya dzakatanga kumhanya dzakananga kudanga remombe. Tsuro paakangonzwa imbwa dzouya Akambva ati svetu ndiye tande kutiza. Gudo akambomira akashamisika kuti ah, chii chaive chakuitika? Tsuro zvaanga akutiza zvakare. Pasina chinguva Gudo ndokuzoona kuti ah, zvinhu zviya zvaipa. Imbwa dzakange dzichimhanya dzakananga kudanga. Gudo akamira kukama mukaka ndokusvetukawo achibuda mudanga achibowa achitiza imbwa. Imbwa nhatu dziya dzikati dzabvumburutsana naGudo. Tsuro akadaidzira kuna Gudo apa yari mugwenzi mai vakahwanda. Sekuru Gudo! Ndiyo inonzi pfumvu iyo! Gudo nembwa zvakatandanisana. Kudakara Gudo apupa furo aneta zvino. Gudo akazoona zimuti raiva mberi kwake. Akamhanya akananga kuzimuti iroro ndiye karakata achikwira muzimuti iroro kusvika kumusorosoro. Imbwa dziye dzakasvika pazimuti iroro ndokutanga kuhukura hukura dzichisvetuka svetuka dziri pasi. Hai, kuzoti mazimbwa aya anoita nekuhukura achisvetuka svetuka haakamhanya zvavo achidzokera kumba. Imbwa dziya dzasisaonekwa. Tsuro ndopaakazobudawo mugwenzi maiva akahwanda ndokuenda zvake kuna sekuru Gudo. Tsuro akasvikodaidzira zvake kuna sekuru Gudo ava vainge vachigowagodza zvavo nekutya kuti haa chidzikai zvenyu sekuru. Haa pfumvu iya yange yapera. Zvikanzi naTsuro, mazviona here nhai sekuru? Ndiyo inonzi pfumvu yacho ke haa pari zvino sekuru gudo vange vatsamwa asi vachidedera kuti ha vangoona kuti vange vapotsa vafa sekuru gudo havana kukwanisa kushatirwa natsuro nokuti ndivo vaida kuziva kuti chii chinonzi pfumvu kuzoti iye tsuro zvake nerimwe rutivi airamba achingodzawo sekuru gudo kuti ah Iye tsuro wani akanga azadzisa zvaida kuzivikanwa nasekuru Gudo. Ndipowo pakaperera sarungano. Chidzidzo chanhasi vana ndechekuti muupenyu musangotevedzera zvose zvose zvamusingazivi nokuti nerimwe zuva munozotevedzera zvinhu zvinokupinzaiwo mupfumvu. Muchengetedzane. Muriritirane. Tozokuonai zvakare pano paSarura Kids paYouTube. Muva nezuva rakanaka.